vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makavhika chitupa changu. Inini mukoma, I am a young man. Ndakatongobvawo mukusangana nechannel yenyu. I am 19 years old. Saka there was this other video that was recommended pa homepage yangu. Then ndikabva ndatotanga kutoteerera, ndikabva ndatanga kufollowa. Saka neniwo ndine confession yangu iyo yandiinayo. Saka zvinhu izvi zvakatanga kuitika, this was last year, but nanhasi uno zvichiri kuitika, and now I don't want to lie, I am enjoying it. So mukoma, inini my roommate nevabereki vake, they have since came clean with me, and vabereki vake vakabva vandiudza kuti ivo vane mishongawo yavakabata inovabatsirawo pabhizinesi ravo, ndo inokonzeresa izvo zvose zviri kuitika kune mwana wavo, the one that I am sharing the same room with. Saka mukoma, I am currently studying hangu at a certain college muno muHarare, but vabereki vangu vari kumusha. So mukoma, ndakabva ndatanga kugara this other guy tichingo share the same room, and I was happy because iye zvake he comes from a family andingati vanhu vaiva vane mazimari ekuwanda, but they are doing okay. Saka akabva atotanga kutondibatsira zvekuti dzimwe nguva ndaitongoudza vabereki vangu kuti there is no need yekuti vange vachinditumidzira chikafu, because ivo vabereki vake, like this guy, vanotongomutengera chikafu chakawanda. So aibva azongoti kwandiri, you just cook, then we can just share everything. So mukoma, we started staying together, but ndakabva ndazviona kuti ndainge ndava kuface some challenges, difficulties when sleeping, because dzimwe nguva ndaizotorara somewhere around kuma 3 a.m. and whenever I would sleep ndaibva ndabatwa nerimwe zidzikirira. Saka mazuva ekutanga pandakatanga kubatwa nemazidzikirira awa, it was very painful, like painful, but chakazondinetsa manje ndechekuti umwe musi ndakazobatwa nedzikirira. Ndakati ndabatwa nedzikirira iroro, then ndikabva ndatoona kutoti ndainge ndava kutoita a wet dream. The reason as to why I was enjoying, ndakabva ndazoona roommate yangu akatomuka achitobva pambedha pake. Izvi zvainge zvichitoitika like real in real life. Ndokubva amuka paya akabva azoshanduka, ndokubva azova mukadzi ainge akanaka, a very beautiful woman. Saka mukadzi uya akabva azouya ndokubva azonorara pamusoro pangu, akabva atanga kuita bonde neni, zvekuti ndo pandakabva ndazotorasa mbeu, ndakabatwa nedzikirira kudaro. Saka each and every day ndainge ndongomuka ndichitongoona kutoti I would have messed up the bedding. So I thought kuti this is like some real weird stuff that was happening to me. And uyu kuti ndinge ndichimuudza kuti iwe usiku ndinokurota uchimuka uchibva pambedha pako, obva uchinja, obva waita munhukadzi, obva waita bonde neni. Saka I was like, this is really weird. Munhu uyu anokwanisa kuzoti maybe ndine dhimoni rechingeto. Saka ndakabva ndangoramba zvangu ndirizi, but ndainge ndava kuona kuti pose patinenge tambodzokera during schooling holidays kumba, then those strange dreams would stop, but pandaizodzoka zvekare kuchikoro it would start all over again. So one day ndakabva ndati nhasi ndikuda kungonamata. Munongozivawo kungonamata kuya kwekungoti I just want God to protect me. Saka ndakanamata ndisati ndaenda kunorara. So it was just a small stupid prayer, but to my surprise prayer iyoyo yakabva yatoshanda, because late at night ndo pandakabva ndazomuka. Ndakati ndamuka kudaro ndo pandakabva ndazomuona. Ndakatomuona, he was standing up, he was just staring at the door, like ainge akangomira akatarisana nedoor, akafuratira with his back against my bed. Then akabva azotendeuka. Akati achitendeuka kudaro, ndakabva ndazotoona kutoti body yake yose, he was transforming and his body was becoming that of a woman. Saka ndakabva ndatanga kuridza mhere ndichiti Jesus, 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 Jesu Kristu. And iye manje akabva akavhunduka zvisingaiti, because ainge asingafungidziri kuti ndainge ndatomuona zvose zvaainge aita. Saka
akati avhunduka kudaro ndokubva aridza tsamwa akabva aenda akabva anorara pabed pake. Saka the following day baba vacho vakabva vauya, ndakazotongonzwa motikari yavo because ndainge ndava kutoziva the sound yeengine yemotikari yavo. Saka vakatouya vakatopaka motikari yavo. Then he knocked on the door. This was somewhere past 6 a.m. early in the morning. Vakabva vatongopinda mumba vakabva vati vainge vachida kutaura neni. Iye akabva abuda panze. Saka takabva tazongosara tiri 2 inini nababa vake. Takabva taramba tichingotaura. Saka vachitaura neni, it was just random and general stuff. Ndokubva vazoti vainge vachida kuenda kumotikari because vainge vaine zvavainge vandivigira. Ndokubva vazoya vakabata envelope. Ndikatoona kutoti imarika iyo. Ndokubva vandipa envelope iya. Saka ndakabva ndazoda kuvhura envelope iya. Vakabva vati no, don't do it like now, you will do it kana ndaenda. Ndopa uchazosara zvako uchiverenga mari yako mukomana. So mukoma vakangoti vachingonobuda iyo friend yangu achipinda, ndikabva ndatovhura envelope iya. To my surprise ndakabva ndatoona kutoti muenvelope muya mainge muine mari iyo yainge ichikwana kuita $760 US. Ndikabva ndamubvunza kuti naiwe ko why is it baba vako vandipa mari iyi, what did I do to deserve mari yose iyi? Saka iye akabva angonditi dai wavabvunza because I did not even know kuti vakuunzira mari. Ina havana kana mari yavambondipa, ainge ava kutoda kutondikorovhera zvekare mari iya. Saka baba vacho manje vakabva vachizodzoka usiku. Pavakadzoka usiku manje ndopavakabva vazoti vainge vachida kuenda neni kumba kwavo. So we then got into the car, including my roommate. So the first thing that happened when we arrived at his place Mukoma, ndakabva ndangopiwa mvura yekuti ndinge ndichinwa. Ndakapiwa mvura iya ndikabva ndanzi inwa mvura iyi. Apa ndainge ndisati ndatombopinda mumba. Saka mvura iyi Mukoma, the taste is like spring water. Ndipanoona kuti spring water ine kamwe sourness, like a bitter taste that it has. It is not like your normal water. Saka ndakabva ndatanga kunwa mvura iya. But when I was drinking that water, I did not feel nice at all. I then started feeling dizzy because vakabva vanditi ndaifanira kuti ndinge ndichipedza kunwa mvura yacho yose iya. Ndakati ndapedza kunwa mvura iya ndopa vakabva vazoti ndaifanira kuti ndinge ndichipinda mumba. Ndokubva tapinda mumba paya. So Mukoma takati tapinda mumba ndopa vakabva vazondiudza kuti ivo mari yavo yose yavainge vainayo, vainge vaine mishonga iyo yavainge vakabata. Saka mishonga yavo ndo yainge ichivabatsira kuti mabusinesses avo ange achirana zvakanaka without any problems. Ndikabva ndati it was okay. Mvura iya yainge yava kutoita sekunge yainge yava kutotanga kutondi confuse. So I was like okay. And vakabva vazondiudza kuti ivo vainge vaine chikwambo chavo, but at that time havana kundiudza kuti chikwambo. Vakangonditi manje uyu shamwari yako uyu bhururu wako uyu iye ane imwe mhepo iyo inopota ichimugara. Saka mhepo iyi inoti kana yamugara then anobva azoita sekunge munhukadzi, ende panguva yacho iyoyo anenge atova munhukadzi because mhepo yacho inomugara ndemunhukadzi. Saka anenge ava kutofamba achida kungotsvaka uyo wekuti ange achirara naye. This she has to do each and every night. Saka ivo vakabva vati vainge vatova nenguva refu vachingotsvaka munhu wekuti anokwanisa kuzorara nemwana wavo pose apo paanenge ashandurwa nechikwambo chacho ichocho obva aita munhukadzi. Vachiti dzimwe nguva vaizotobata mwana wavo ava kutofamba muroad. Saka vainge vava kutya kuti zvimwe kuda aikwanisa kuzopondewa. Saka vakabva vazoti kwandiri vainge vachida kuti inini ndinge ndichishandidzana navo, ndinge ndichivabatsira. Ndikabva ndati ndokubatsiraiko neiko? Vakabva vati vainge vachida kuti inini ndinge ndichizopota ndichirara nemwana wavo apo paanenge ashandurwa nechikwambo cheche ava munhukadzi. And each and every month vanenge vaine mari iyo yavanenge vachindipa. Saka Mukoma ndakati ndichifunga vabereki vangu vandakasiya kumusha, ndikafunga nematambudzikiro ose avo avainge vachiita zvekutoti dzimwe nguva ndaigara ndichizvibvunza kuti saka ndichakwanisa here kupedza course iyi yandiri kuita yemechanics. Saka Mukoma ndakabva ndazongobvuma ndokubva ndatotanga kutopiwa mari. Saka vanotondipa mari uye zvekare ndivo vava kutondipa
kundibhadharira college fees angu. Saka vabereki vangu vanoti vakandipa mari vachinditibhadhara school fees, then mari iyoyo ndinobva ndazoichengeta. Ndinokwanisa kuzoti after 2 months ndobva ndachizotora mari iyaya ndobva ndazovatumidzira ndovanyepera kuti ndaita peace job. Saka ndozvandiri kuitawo izvi mukoma Nashi. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanakomana uyo. Zvakangoma hazvo veduwe, please ngatizamei kuti tinge tichitaura naye mwanakomana uyu mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Zvakangoma hazvo veduwe. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyomukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. So inini ndiri mukadzi, ndine makore 32 years ekuberekwa. Mukoma Nashi, ndingangoti zvimwe kuda runako rwangu, it is more than a case, because most of the guys avo vandadata vose vanongoti you are too beautiful to be married. Uye zvekare mablessa mazhinji avo andinodata, ivo I know kuti to them I am more like a trophy girlfriend, and vanongoda kungoonekwa vaine someone who is as beautiful like me. Saka mukoma Nashi zvakazoitika ndezvekudai. So ndakabva ndazoendeswa kuDubai neimwe mbinga iyo yandisingadi kutaura zita rayo panapa. Saka takati taenda kuya ainge atogara atondiudza what we were supposed to do there, even though I did not like what he wanted us to do in Dubai. So akabva azondiudza kuti tainge tichifanira kuti tinge tichizohava a threesome, because already ainge ato order mamwe ma-Mexicans that he had ordered that were waiting for us in Dubai. So like on me it was not easy, because tichiri kunoku kwaHarare for the sake of money I just said let me do it, because ndine vana vangu vaviri. Ndikabva ndaona kuti hakuna munhu anokwanisa kundibatsira, because murume uyo wandakazvara naye mwana wangu wekutanga, iye he was a loving man but he died in a car accident. Then the second one akatanga achambondida, but takati tatanga kugara twese akabva atanga kundimistreata, ende paakazoona kuti ndainge ndava nepamoviri akabva ati you are trying to tie me down to you using this pregnancy. Saka handisi kuda, enda unobvisa nhumbu iyoyo. Ndakabva ndatya kuti ndinge ndichienda kunobvisa nhumbu yacho iyoyo. So ndo pandakabva ndazosangana nembinga yangu iyi, but this was after a couple of years later. Saka akabva anditi think about it, I'm going to give you money when we return back from Dubai. Saka iye mari ainge akandivimbisa yainge iri $20,000 but akabva azondipa iri 15, akanditi imwe yacho ndichazokupa. So he gave me $15,000 for everything that happened apo patainge tiri muDubai. Hey, but izvi ndo zvinhu zvacho zvakandiitisa ikoko kuDubai. Saka we flew not straight to Dubai, but takambotanga taenda nekusouth Africa, then tikabva tazoenda kuDubai. We stayed there and those girls from Mexico vainge vakatoti mirira. Saka iye akabva ati ndinge ndichimbomumirira zvishoma, because ainge achida kumbotanga apedzera shungu kwavari varungu vake vekuMexico ava. Saka I can say kuti on the third day, that was when he turned to me, akabva ati ainge ava kuda munhu mutema wake wekare. Saka akabva azonditi ainge achazorara neni, but not like now. Akabva anditi pane zvainge achida kuti inini nevasikana vaya vekuMexico tinge tichizoita, because vasikana ava vainge vasinganzwisisiki, vainge vachiita sekunge malesbian, so because vainge vachitokisana vachitotambisirana matoi vachitoita just like that. But inini I did not want that, because this was the first time being in such a situation. But nekudawo mari, saka umwe wacho uya akabva azobuditsa there are these other toys like a chain. Ndokubva ndazosungirirwa pambedha, ndikabva ndatanga kurohwa nekamwe kainge kakaita kachitorobo, ndichingorohwa navo vasikana ava vekuMexico. And ndo fantasy yavo yavainge vachitoenjoy iyoyo yekundirova ndiri pambedha. Later on manje the blesser all along iye ainge akatogara zvake pacouch achitongoita yaainge achiita, achinwa madoro ake. Saka akabva azosimuka akabva ati so you girls zvamava kuda kuita izvi inini ndava kumbobuda. Ndobva azondiudza kuti inini ndaisafanira kuti ndinge ndichiramba zvose izvo zvandainge ndichazoitwa navo vasikana ava, because this was part of the payment. Kana ndainge ndichazoramba zvaireva kuti iye
ainge achazoredusa mari obva azondipa only the quarter of the amount, because this process was very important to him. He wanted his girls to enjoy me. Saka akabva azobuda akati, later on I'll come back to you, and he did not want to be part of what was about to happen. Saka vasikana ava manje vakabva vatanga kuitana vachitorara vose. Then umwe wacho manje ndopaakabva azouya mushure mekunge vaitana kusim 2. Ndikabva ndaitwa zvekare kusim 2 uye zvainge zvichirwadza. Umwe wacho mukoma akabva atongochonjomara pambedha ipapo, ndokubva atongoita puu yake, akaitira puu yake padumbu pangu, ndokubva atanga manje kundizora nepuu iya achitanga kundizora everywhere, all over my body. And vakati vapedza kudaro ndakatoona vachitoratidza kutoti vainge vatoenjoya zvose izvo zvainge zvaitika. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyo. Zvakangoma hazvo vedwe. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyo mu comment section. Strange things they do happen in this world.